Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Please, you can like as well as comment and share our videos kuitira kuti channel irambe ichingoenda kumberi. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndikuda kureururawo izvo zvakaitwa nemurume wangu, asi akashandisa inini. Saka murume wangu akamboshanda nefriend yake apo patainge tisati tatanga kugara tose tigerewo muno mujoni, but zvinhu izvi zvakaitika apo patainge tiri kumusha. Saka aiva nefriend yake uyo waakamboshanda naye, anoti kumaplot ndokubva vachizotanga kuwirirana. Saka friend yake yakabva yachizomusiyako kumaplot ndokubva yachizotanga kushanda somewhere else, akatanga kuitawo basa rekudriver matrack. Saka grudge rainge riripo, according to what my husband told me, is that akati achitaura nefriend yake akati, naiwe ko unodii kupota uchindidzidzisawo track kuitira kuti neniwo ndinge ndichizowanawo mukana wekuti ndinge ndichizobudawo mumaplots, otherwise ndinokwanisa kuzongofiramo mumaplots. Mume wangu iye anoti friend yake yakabva yangotanga kungomuignore, yainge yava kusataura naye kudzamara iye azongosarudza kuti aifanira kuti anga achingotsvaka vamwe vanhu vanomudzidzisa, ndokubva achizotangawo kuita zvekudhiraivhawo, but ainge asingadhiraivhe matrack awa mahombe, ainge achingodhiraivhawo zvimotikari nemamwe matracks, achingoitawo zvemapiece job. Friend yake akabva achizoendawo kumhiri kwemakungwa kuti akaenda kopi handingatauri zvangu. Saka akabva achizodzoka kuZimbabwe mushure mekunge ashayikirwa nemubereki wake. Saka takabva tachizoendawo ikoko kuZimbabwe. Takati tiriko kurufu, murume wangu ndipo paakabva achizondidaidza akati, ndoda kuti unge uchizodembera friend yangu so that anga achindikweretesawo mari. Akati, asi unokumbira mari uchiita sekunge inini handizvizivi. Akati, usazomuudza kuti ndini ndakuudza kuti unge uchikumbira mari, chitoita zvekutongomukumbirawo mari nerweseri zvinenge zvisingazivikanwe futi nemukadzi wake. Ndikabva ndati it is okay. So ndakabva ndachizowana mukana wekuti ndinge ndichitaura nefriend yake. Ndikati, abankuru, nyaya iripoka ndiye kudai so, shamwari yenyu anokwanisa maybe achikunyarai, but hatina kana chekubata, zvinhu zvakaoma. Izvezvi kuuyawo kwatakaita kuno, murume wangu akangoti hapana paangakusiyai muchichema mubereki wenyu muri moga. Saka nhau iripo ndeyekuti kana kuri kunzi munenge muine pashoma pamuinapo, ndanga ndichikumbirawo kuti mutotibatsira, asi please musazodza friend yenyu nekuti munganditukisa. Saka akabva achizoburitsa mari yainge ichikwana iyo kuita $150. Akabva achizondipa akati ndo mari yaainge ainayo nekuda kweurongwa hwainge hwaitika parufu ipapo. Ainge aburitsa mari yakawanda, ndokubva anditi mari iyi chitengai chikafu, mukatengera vana chikafu munokwanisa kutodzokera kujoni mukatomboshanda kana kwe3-4 months muchiunganidza mari. Saka akabva atoti ainge achazotsvaka plan yekuti murume wangu ange achizomutevera ikoko kumhiri kwemakungwa. So after vanhu vapararira, isuwo tadzokera kwedu kumusha. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichimbonoona amai vangu. Murume wangu akabva ati hazviite kuti unge uchienda uchinoona amai vako nekuti kune kwandikuda kuti tinge tichizoenda. Ndikati alright, paripo. Akangonditi pane vamwe madzibaba vatiri kufanira kuti tinge tichizoenda tichinoona. So takazoti taenda kuya, ndikabva ndatoona kutoti vainge vasiri madzibaba as such, but yainge itori n'anga. Tasvika pamba pen'anga iya, murume wangu ndokubva achizotanga kutaura nen'anga iya. Apa mari iya akanditi unofanira kuti unge uchiichengeta, usashandisa kana sendi.
chaakangoita ndechekuti akanditi tione mari yacho, ndobva ndamuratidza. Iye haana kana kuda kumbogara akaibata mari iyoyo, akangonditi ndinoda kuti unge uchisungirira pazambia rako. Ndikati alright, it is fine. Ndokubva ndaisungira pazambia rangu mari iya, tikabva tachizoenda kuya ndichifungidzira kuti tiri kuenda kumba kwemuprofita. Tasvika kuya mari ndokubva yachizonzi mari yainge iripi, akanditi chibuditsa mari iya. Niwo handina kukwanisa kuwana simba rekupikisa kana kuramba. Ndakangoita zvandainge ndaudzwa nemurume, kwava kutsunungura paya pandainge ndasunga, ndikabva ndachizotora mari ndikapa ng'anga iya. Ndakamboda kugamuchidza murume wangu mari, but haana kuda kuti ndinge ndichimugamuchidza mari. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisawo kuti ko Happy ava kuita sei. Mari yacho ndakabva ndachizonzi ndige ndichiisa pasi. Mushure mekunge ndaiisa pasi, sekuru vaya vakatoita yekutokweva netsvimbo yavo, chichiita sekunge chimwe chinhu, handizivi kuti ndingati chinotyisa here kana kuti chinosemesa. Mushure mekunge vakweva mari iya netsvimbo, vakabva vachizobvunza vamwe avo vavainge vainavo vavanoshandidzana navo mudare mavo, vakati hakuna here ane kamwana kadiki panzapo. Saka painge paine kamwe kamukomana kainge I think kaiva kuma 2.5 years or something, kaitonzi kainge kaine chivanhu chiri pakare, kakanzi kange kachipinda mudare. Mushure mekunge kapindamo mumatare, kakanzi kange kachinhonga mari iyoyo, kange kachiisvipira, ndokubva kachizoita saizvozvo. After that ndipo apo mari iya ivo sekuru vaya pavakabva vachizoinhonga, vakati vaitora vakabva vachizoisvipira, vakandidzosera vakati ndige ndichiisvipira zvino ndige ndichinoisiya panze. Asi vakati pandinonoisiya panze ndinoita zvekuirasa, zvekuikandira pasi sekunge chinhu chisina kana basa. Ndakabuda panze, vanhu vainge vakanditarisa because painge pakatozara vanhu vainge vakati one day kwava kubuda panze. Ndikabva ndachizorasa mari iya, ndakaita yekutotema nayo pasi, ndokubva ndachizodzokera mudare. Ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndaita sezvavainge vareva, vakati wagona muzukuru, wazvigonera iwe uye zvekare wagonera murume wako. Saka vakabva vachizoti kumurume wangu, uri kufanira kuti unge uchibudawo panze, kana wabuda panze ndinoda kuti unge uchizoenda uchinotora mari iyoyo, asi paunonoinhonga ndoda kuti unge uchikurura masocks ako awa awakapfeka, then mari iyi ndoda kuti unge uchizoita yekunhonga, uchiita yekupfanya nezvigunwe zvekutsoka dzako. Kana waita saizvozvo ndikuda kuti unge uchizodzoka muno mudare mangu. Wazvinzwa here muzukuru? Asi unge uchizodzoka wakatifuratira. Akabva achizobuda murume wangu, akabva achizoita saizvozvo, ndokubva achizodzoka achiita zvokufamba nenhendeshure. Vakabva vachizotanga kukusha mvura pamari iya. Saka mari iyi akanzi haafaniri kuti ange achiishandisa kusvika azobata mari ine mumvuri. Ivo vakati murume wangu achatoita millionaire iro rino gore. Mukoma, is it even possible? Saka takazoti tadzoka kunoku kuSouth Africa, ndine zvinhu zvakati one day izvo zvandaona zvava kuitika kwatiri. Murume wangu ane mari. Chekutanga chakaitika mukoma, takapinda mune imwe shop yemaChina. Tapindamo mushopu muya ndokubva tachizotenga bhutsu dzainge dzichidiwa nemurume wangu. Mushure mekunge tatenga bhutsu dziya, takati tichibuda takabva tachizosangana nananyaupe, vakabva vati mafoni vainge vakatobuditsa mapanga, so takabva tachizova pamafoni. Mushure mekunge tava pamafoni aya mukoma, vakabva vangotidzosera mafoni edu. Umwe wacho akatotanga kutochema, akazotobvunzwa nemurume wangu because ndiye anonyatsokugona chiZulu. Akabva ati ainge achichema achiti pane zvandaona pamurume uyu, ndokusaka ndiri kuchema. Ende ndabva ndaudza vamwe vangu kuti ngatidzosere vanhu ava mafoni nemari yatavatorera. Saka vakatotidzosera mafoni edu. Apa inini foni yandinoshandisa mukoma itori Samsung inodhura, uye zvekare nemurume wangu anoshandisawo iPhone. Saka tine mamwe magood luck avo atiri kungosangana nawo
mukurarama kwatiri kuita tiri muno muSouth Africa, zvekuti patori nemucherechedzo wekuti kana iri mari tichakwanisa kana kutongoita mari because takanzi tinokwanisa kungoita mari out of Norway. Murume wangu otoita a big millionaire. Mari yacho kuti ichabva nepi hakuna anoziva. Amai vangu vakatoti roterawo hope, vakati ivo vakarota vachita sekunge munhu ainge ava kushanda kukanzuru muHarare. Vakati ndati ndichifamba ndikabva ndachizoburutswa neumwe mukadzi uyu anga achipenya akabva ati chiburuka uende unoklina toilet iyo yanga iri public toilet. Vakabva vapinda mutoilet muya vakati vainge vachitoshaya kana pekutsika nekuda kwekuzara kwainge kwakaita tsvina. Hanzi tsvina yainge iri everywhere. Ende iniwo ndine hope dzakadaro dzandakarota, murume wangu akarota futi hope dzakadaro, sezvakataurwa nasekuru vacho ivavo kuti tinokwanisa kungokaruka tatoita mamillionaires, zvekuti hanzi vanhu vachafungidzira kuti zvimwe kuda takaromba asi tisina kuromba zvedu. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Saka munhu unokwanisa kana kutongotorerwa laki rako mushure mekunge wabatsirawo munhu anenge achitambura uchiti uri kubatsira, izvo munhu atoripo pakutokubira laki rako. Saka toita sei pakunopanana mari? Toita zvingongopanana mari dziri mumafoni here, so that hauzope munhu mari physically. Apa vakaita zvekutrepwa mukoma vacho ivavo vari kumhiri kwemakungwa. Hanzi ndini ndakatumwa nemurume ndikanzi ita kuti handitodi kuti munge muchizozivisa murume wangu kuti izvi ndo zvandaita ndakukumbirai mari nekuti ndinozopinda busy. But munhu achitoziva zvake kuti vatoripo pamisheni, chavari kungoda imari yake murume iyeye. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mudzimai wangu akazofa few weeks tisati tachata. Zvakaitika mukoma, ininiwo ndakauya kunoku kuJoni mainge muri mugore ra2013. Ndauya kuno kuJoni ndakabva ndachizotanga kushanda, ndikatanga kushandidzana nemaNigerian avo vaipota vachindituma kuti ndinge ndichienda kunosiya madrugs. Saka ndaitawo zvekugadzira mafoni. Vaiuya nemadrugs awa, then I would just move them maybe from downtown ndoenda nawo kuuptown kune imwe shop iyo youmwe muNigerian aiitawo zvekutengesa masoka jerseys. Ndaiti kana ndasiya madrugs ikoko ndaitopiwa kamari zvekuti pasina kana nguva ndainge ndava kutoraramawo kalife karipo, ndatotengawo kamotikari kangu. Saka ndakazosungwa, but ndakasungirwa imwe nyaya yainge isinei nechekuita nemadrugs. Zvakaitika ipapo mukoma ndakatenga foni yandaitoziva kutoti foni iyoyo yainge ichangobva mukubiwa, asi handina kuita hangu basa nazvo, ndokubva ndachizotengesa foni. Saka foni iyi yainge iine tracker, but makore acho iwawo tainge tisati tatozviziva kuti mapurisa vanokwanisa kutreka kana foni. Ndokubva ndachizosungwa. Lucky enough ndakazobatsirwa neumwe mupurisa uyo wataiwirirana naye, wataishandidzana naye. Kana kuri kunzi tinenge tichida kuitira munhu reverse deal, zviya zvekuti unotenga foni then tobva tazokutevera, mapurisa obva akusunga, obva akuudza kuti wakatenga foni yekubiwa. Unozopiwa option yekuti totora foni here kana kuti tokusunga. Vazhinji vaizotongoona kuti totorerwa foni yacho zvinenge zviri nani. Foni iyoyo taikwanisa kuitengesa, tichiitengesera vanhu vakawanda, tichingotorera vanhu mari dzavo. So after ndasungwa, pane mumwe muNigerian akazoti kwandiri, iwewe unotoita sekunge une bad luck riri pauri because takatombomiswa zvekare. Akati inini handina bad luck rekumiswa nemapurisa kubva zvandakauya muno muJoni, ndinenge ndichingofamba ndichingoita basa rangu, saka ndiwe une bad luck. Saka akabva ati ndainge ndichida kuti ndinge ndichizopiwa mushonga. Ndakabva ndachizopiwa imwe ring iyi yandakapiwa ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge
ndichizopota ndichirara nevakadzi vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo. Pandinenge ndichirara naye ndinoita sekunge ndinenge ndichitamba-tamba naye, apa ndinenge ndichitopuruzira sikarudzi yake neringi iya. So ndakaita saizvozvo mukoma kudzamara ndichizosangana neumwewo mukadzi wandakazotanga kufambidzana naye, uyo akazondikanganisira mhiko dzangu. Ainge achinamata, she was a widow, that woman, and she was very lovable. Ndikati mukadzi uyu anoratidza kuti anonzwisisa, sezvo ndainge ndiine mhiko dzangu dzekuti ndaipota ndichirara hangu nevakadzi vanoita zvechihure, but ndainge ndichida some form of stability in my life. Ndikabva ndachizonzi watokanganisa mhiko, nekuti munhu iyeye uyo wawazama kushandisa pamhiko akatochengetedzwa, ane zvinomuchengetedza. Saka ndakabva ndaudzwa kuti kune imwe hari iriko kuNigeria, saka hari iyoyo yainge yaputsika, yaitofanira kutoti inge ichitogadziriswa, but inongogadzirwa neropa. Akandiudza kuti kupiwa kwandakatoitwa ringi iyoyo zvinotoreva kutoti kushiraini kwen'anga yacho yekuNigeria ndinenge ndatogadzirirwa hari iyoyo, as long as ichiri mhenyu iine chinenge chichifema chinenge chiri mukati, zvinorevawo kuti iniwo ndinenge ndichikwanisa kuwana mari, zvekare ndinenge ndichingowedzerwa makore angu ekurarama. Asi kana chikangooma chikafa, hapatombotore maseconds neniwo ndinobva ndatobatwa nestroke ndobva ndatofa, because upenyu hwangu kana kuti my soul, it is connected to that shrine iri kuNigeria, even though ndisati ndakamboendako kuNigeria kwacho. Saka ndakabva ndati ndoita sei, akati ndichabvunza. Akabva achizondiudza akati ainge akashanyirwa neumwe mutumwa akatumwa nen'anga yacho yekuNigeria. Ndikabva ndachizopiwa mhiko dzekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka musikana uyo wandinopfimba achiri musikana chaiye. Kana ndamupfimba musikana iyeye ndobva ndachizotomuroora, asi ndichitozviziva kuti kungomuroora handirari naye, handina zvandichaita naye, ndichapa vabereki vake mari yakawanda chaizvo, uye zvekare ndobva ndatokumbira muchato, tobva tatoita mapreparations emuchato, obva achizonofa apo patinenge tava kuda kuchata. Ndakamuwana, ndakatanga kudanana naye, ainge achidzidza paUZ, ainge atori munhu ainge aripo. Ndakafara paakandiudza kuti ainge achiri musikana, ndikaziva kuti uyu anoita kuti ndinge ndichimushandisa pamarituals angu. So ndakanomuroora ndikamubvisira mari yakawanda kwazvo, uye zvekare vabereki vake vakafara, vakati vainge vabvuma kuti vange vachizotipa muchato. So akabva achizoshayika mukomana Ashi before that, but mumhuri mavo makangoita makakatanwa zvekuti kusvika pari nhasi vanhu havatombowirirani. Saka ivo vanongofungidzira kuti wavo mwana ane munhu akavaroya imomo mumhuri. Zvino parufu rwake mukoma, pane vanhu vaitoona dress gown riya raainge achifanira kuti ange achizofuka musi wemuchato riri pamusoro pekofini. Kudzamara vamwe vainge varipo vati anofanira kuti ange achivigwa newedding gown rake. Mudzimai wangu akavigwa newedding gown rake mukoma, ndo mashura awo akaitika parufu rwake. Ndakabva ndachizobvako ndobva ndachizodzoka zvangu kunoku. Saka ndine freedom, even though ndichitemererwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizongoramba ndichingotevedzera mhiko idzodzo dzekuti ndinge ndichizongorara nevakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo. Ndobva ndapurizira ringi iya pasikarudzi dzavo, uye zvekare I make sure by now kuti handitombodanani, handiiti zvekare mistake yekudanana nemukadzi anonamata, vanenge vaine zvinhu zvinovachengetedza. Ndiyowo confession yangu. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedwe. Pakaipa. Hanzi ndakanyatsokumurora nemari yakawanda ndikatenda vabereki vake, asi ndaitozviziva kuti achangovawo mukadzi wandichangoroorerawo kuti ndige ndichimushandisa pamhiko dzake, because hari yangu yainge yaputsika. Vane hari yavo iri kuNigeria. Kune mimwe mikono inorarama shuwa nelaki, shuwa kuti hari inenge iri kuNigeria ndo inenge ichikontrola upenyu hwako. Kana kamhuka ikako kakangomuka kakaoma, newewo unobva watobatwa nestroke wobva watofa. Zvakangooma hazvo vedwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.